1 video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 what maguys amuona paapura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. The role I play with my sounds. You mentioned with so many sounds. The creation of the current dance. Yeah. What can you say? I know my son man, my MC. But how did they pave way for the new crew? Honestly speaking, when vaimba vakudhara vakatanga kuzo acknowledgewa koya fana kuzaitonzi kuzi yaitazira pasika zvekuimba zvemangoma zvenzi ndizvo chirombeka ainzi madj zvemadbdb hazvina basa izvo and then pakasimuka like pakaputika pakatanga kuaccept kwa dancehall. I think pakaitika hondo ya Winky D na Sniper Storm madezi wana kuti aiwa dancehall inonakidza pane pakambopisana so pakaitika show City Sports Center and then Winky na Sniper like wangari mazita mashow mangasina munya kuwanda mazita ina evanhu vainyota dancehall music. Papa King Labash was also there, but King Labash angosanisa batika zvokumhanya but vaichimhanya iyo nyaya yekuti vanhu vanenge vari loyal kune maclicks akwanobva achisimbisa kuchimudza kwake. And then my DJs kupa microphone waiza kupa munhu mukana kuti imba redeem ndoba zvakatanga. And then I think Zimdancehall yangoputika ngengoda kuti yatoputika yatopo and you couldn't ignore kuti vanhu vari kuimba. We had to be involved. Wototi ndimbonzo kuti rimbo tichiya kumana. And then pakaita ana body slam vakamira body slam apo kwanga ngokuwedzera mafuta kosi chanja toibva kudhara but vakazomira kuti chanzo chite viral. And then Soldier Love Kina vapayo Seh Calaz ndiye akazoita kuti zvinyazonakidza because ndiye akaita zvivindi zvekuti big man kudya rappers of which Winky munhu wekuti taitoona because Winky music ya Winky D yakudhara yekutanga yai album amwe angari ekuzisimbisa kuti I'm strong and hapana zvandoitwa. Saka lazima munhu wekuti mwana mudiki Winky D mudhara and then uti hapana chi mudhara chi saka zvinhu it brought excitement zvakaisa ka flavor mangoma. And then vakapusha because isusu senge ini kutaura maartist ndaimaona pamapasa because madezi kutanga radio yangasira nyasotanga kunyasoningira but mapasa aitwa kumabase kunoungana vanhu tatodza mapasa because usually chanyanyoitika right chanyanyoitika ndechekuti mapasa chaitika paidedzwa Ricky Fire Guspy Warrior pane click yaifamba Templeman so ndo vanhu vaiuya kuzoperforma kumapasa vainzi ando maartists vaifamba vari 4 vari Ricky Fire naniko ndo vaiuya kumapasa kuperforma. Isu tengoti ngavapedze kuimba chituro chimangoma edu Jamaica because ndiri kuJamaica but ne force yako ndingati kaforcwa but aona zviri necessary kuti tiise maoko edu tisimudziro chinichi but usually Templeman ndiye munhu kuti anofanira kuacknowledge kuti aifamba nevakomana maartists wa pakutanga kuti mashows pakauya majamaican artists pakatanga kuuya pakauya namovado ndo pakumona vakuiswa chimaline up and then dancehall yakuti take over mbichana because mazano unoona kuti akushow but aushai one artist dancehall anenge pashow kana kwanzi graduation vachazoperforma ndodedzwa artists one wedancehall ndo achinaisa zvinhu. So the culture itself I think dancehall yakazvimirira yega and vamwe vakatadza kuhandla because nyaya yefame unoziva fame ichinje kuti munhu uchiswera kugeto wagara pakona and then waita mbiri waita 2-3-4 shows wawana 2000 wawana 3000 hauchatamba navanhu vaitamba navo hauchatamba navanhu vaitaura vanhu vakakubatsira because maartist anga asina mamanager vanga ine mafriends avo like inenge iri click iri kuruka anofamba nebest friend yake nemukome friend yake akasimba vakutogwana kuti iwe ndiwe management iwe ndiwe security
but manje ne fame manje vanopizira vasiri vese owatisa maartist mazhinji ari kuimba izvinezvo vanhu vavakatanga navo havasiri vainavo izvinezvo anozochinoitika magitari kana veima live band chaiyo vanotanga navo havasiri vanopedzera vanavo. I think ndo zvingoitika mangoma kuti you go separate ways because pamwe vamwe vanorealize kuti ndikuperekedza munhu ari tobudira muupenyu hwake ndichandokubenefita, of which is a good thing because ufanira ramba chingotera munhu ka iyu chichembero munhu akafa munhu uchatangira papi wotsvaga mufuta anoimba sakugarawo zviita zvakunhu zvakatonaka. But I think vari kuimba mazuva ano vari kutrya vari kugona but challenge iripo ndeyekuti zvafana ini pandaita zvemangoma izvo I was guided ndiri munhu anga aripo aindibatsira either tonanga aripo because Eddie Mombe kwandiri akaona zvakawanda saka ainditi aiwa izvi zvitwe izvi zvinoitwa vanhu vanomhoreswa biga vanhu and Eddie anga aina Jabi muJamaica munhu anga tone knowledge aitoziva kuti culture yemangoma yakamira sei saka manzwisire emangoma anosiyana. You can talk to the same person tonzwa zvakasiyana too iwe unozozva kundonzwa zvangu but mananga taura chinhu chimwe chete saka ndoti zvimwe zvachona zvinoda kuti kutogaidwa kuratidzwa nzira kuti aiwa iwe pawavapa chizvininipisa kana waita zvokusvuta mbanje woregedza wona vanhu vanokuteerera vanhu vechechi you have to influence, you have to be a role model wonyatso representa zvavanenge vachiita. Saka challenge yandokonaka ndeyekuti vamwe havagone kumaintaina havazive kuti kana waita mbiri kawatove brand because mbiri unoona zvichana zvakasiyana siyana vamwe vanoita mbiri nekuimba asi vamwe vakutomaketa motikari dzavanhu vamwe vakutopusha maproducts atisombori saka unokuita zvakawanda so you have to maintain, you have to put a balance nezvaunenge uri. Saka vakomana vamwe havazive izvozvo manje vanongotambe iri kurira yese yese. Babakekenise kuti vanhu vachiuya kumusic vari aware of these things fame mari nezvimwe zvichivatira uri vanenge vachingoti ndikaita mbiri maybe ndingadai nekudai ndakwirawo ndege ndikaendawo kuLondon ndabvo shungu dzinenge dziri pakuti da kujambisa vanhu da kungoimbawo pane vanhu ava. Example Windsor yangopiwa maika papasa achinzi toridza ipo fati Windsor ngoma rese ingo Windsor vatoputika from there. Saka kubva ipa manje ndoboona kuti because music indakatisa zvemusic it's an industry and industry unofanira kutora manotes kuti industry ndiri inoda chindo nezvei but vamwe vanoda kujambisa vanhu and then pane zvinozoitika because ukainfluenza munhu kamunhu akanakira nezvawaita iwoka wato role model yemunhu iye. Saka pada kutoguidwa you need to have management. Ukatarisa maJamaican artists vane managers avo pakwai Kalado manager wanga tori murungu asi tombori kuJamaica but yai manager because on the business side you need someone anoguide because wa brand haucharamba uchituka vanhu pakuona uchiita sei waiziya upenyu hwakutochinja nembiri yauri kuita iyoyo kuti ndokuti ukadiridzira chipo chako unonyatso enjoy mafurutsi achona. Saka nyaya yemanagement ndo challenge hombe inoitika pane maartist. So can you say do you have these people kana kuti these people are there and havasi kuutilize? Varipo asi vashoma vanoziya kumanager artists varipo. I can give a very good example. Hilary Punchline is a very good manager. Munhu wekuti ukachasa vanhu vakachana na Punchline nguva yePunchline panenge aripo kamunhu yanda zviripo zvindofaya undoona kuti munhu akarongeka asi kana vasiyendo kuti apa vanenge vasiyana undoona kuti manager asipo because fame nda kumanagwa you have to control it. Saka pfungwa dzako saattitude yega dzishoma uda munhu anenge ari outside the box anoona kuti okay iwe unofara zvomuka na 7 kana 8 unoda kurara kuma 12 2 am saka anofanira kuziya zvaunoda maconditions anoda kana uda kuperform uda kuimba chicha unofarira unoda set yakaita sei stage nzvimbo dzokuimbira anofanira kungachiziya anofanira kukufungira on your behalf and it's going to synchronize muchilinga pamwe chete. Samanje vakomana pane mumwe zangatora kumazira so because chipo ndicha artist anditika but uri wega rume rimwe ari kombe churu you need other hands but ndoziva kuti nyaya dzemari handizoziva zvangu but I think nyaya dzemari ni kusada kuudzirwa kunzi usende kwakati munhu vanopenga unoti usende kwakati zvoita sei but kana una manager zvako zvoenda kumberi and watisa maartist chaiwo muZimbabwe vari kuita zviri right zviri nani vane management. Saka nyaya management apa unofanira kutsvaga munhu ari willing ane moyo unoda kukumanager because ibasa kai because manager ari pagraft ari kutoshanda iyoyo saka unofanira kumupa mukana kuti akushande manje wangaramba kushanda namaneja. Can we say kuti vanenge vasingade kubhadhara vanhu ava kana kuti utori unhu hwavo? I think wanganyanya kusatoziva kuti kana wana manager is business ibasa kana munhu ashanda vanhu kupiwa pay because vamwe out of passion kuti ada kubatsira artist but anopedzera aneta kuti
ndanyanya kuinvest a lot of time and energy zvisiri kundibenefit awo saka anopedzera angoti indagumiro panapo oenda because once wana manager tsaenda naye pasi mowirirana percentage kana achiwana mari yake pashow kana iri monthly iri weekly mowirirana kundomamirira akaita mashanda atiri kuita but I think vamwe havazobudirana pachena saka paextend yekuti ngatisaine necontract ndamanager wako ndichado percentage yakadai ndichado mari yakati nyaya yekusatoziva. Wow. Zimdancehall stories ekuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv.